mhosva. Ndikataura makuwa ndinosunga nemhosva. Ndikataura makuwa ndinosunga nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Mudzimu igondinzwa. Ipai baba munhu wenyu. Baba Gwachana. Sindari ndamudare rugo rwenyu. Ndinonzi Mr. Munonzi anditani vakasoni. Amai munhu amai Gwachana munzani. Madivendenti anakuya vanhu vanongoza chimwe vanakaisa vanhu amadivendenti pana divendenti Gwasha wangu akanyora samonero ndiani kushuphika akanyora samonari munhu wei kuti mugadzirisei pakarinyora samonero hamusi kuda Mr. Mrs. Gwasha akazongera zvamumoge ndimanyora zvinonzi mapendiveseka yes mapendivesi aiwe igneso ndimoge ndimenta zvamakanyora zviri wrong makaisa defendant panzvimbo yapleni igneso ndindeingosana munhu weidziye kaigneswa Gwasha vanhu ndarutaii kuti defendant Mr. Mrs. Gwasha vanhu ndo makasungisa ndo vasina kuuya vanhu havasi kuhanda vandimogeni munhu wei ndovari pamusoro same ifamily baba tiregerere taita konvizwa Gwasha vanhu madefaulters kaya ya madefaulters vakufungirwa kuti basa ranomendera ivo vakaende paorder number 2 nesamon pafirst order number 1 inototaura kuti munhu unotenderwa kutongwa usipo dare richifevhera munhu amangara kudaro handiti makoa munhu akasvikirwa nesamoni akatosevhwa iye kana ari maassets nezvinhu zvakaita imba nemashops nemabhazi vanenge vachimhanya kukontrola kuti baba mukuru vanoona nezvazvo kana dzanyaya dzakadai so munhu anenge akuramba kuti aiwa zvinoda iye muridzi masatani evanhu aya kuenda unogara mhiri kwemakungwa hazvireve kuti wakugara uri mwana wokumhiri kwemakungwa uri mwana wokuno kuzimbabwe unotongwa nemitemo yedu yekuno chivanhu hatife takaitiswa zvinhu zvekumwe kuno nevanhu vatikunzira tinovatevera vanotovaziva kuti vari kuamerica ndimi varidzi vavo noti isusu taurai statement yenyu mambo chaita kuti ndiuye kuno inini murume handichani saka ndakanomupa zvikuru vakariramba makanomupa gukuru akariramba ndiani airamba kuramba iri murumo zvakaratidza kuti ari kuramba saka imakumurambirei pandakaenda kuno munhu anogara kuuk saka anorarama neurema haana kuzvarwa navo but ndaizviziva akanditsanangurira kuti ari muuche zvinhu zviri muprogress kuti azokwanisa kuzofambawo sezvaimboita kudhara saka ndichisvika kuuk zvakabatsira we anonzi ani anonzi John Craig simba rashe Gwasha. Saka ndichisvika kuuk zvakandiudza ndakazviona zvanga zviripo pane zvaakazenga asina kundiudza musi wokutanga chaiwo tapinda mubedroom ndakaona kuti nhengo yake yanga isingashandi
tisati tasvika ipapo. Murume uyu makadanana naye kupi nokuti zveku-UK munhu akazotobva muno akuenda ku-UK makanga matoroorana here? Aiwa, takanga tisati takazivana pasocial media. Ndine mashamwari anoziva akatintroduce ndokuzozivana kwatakaita tikatanga kufambidzana ndobva mazosvika kuona kuti aiwa hama yangu iyi ndo zvairi ndobva maita sei? Ndaona kudaro ndikati semunhu auya kumurume handingangosviki nekufuratira, regai ndimboona kuti zvinosvika papi, tingabatsirana kusvika papi. Handina wandakaudza kumba, ndakangoti zvinhu zvandingambokwanisa kumbovanziridzira ndigadzirise nemurume wangu. Saka mukugadzirisana umu taitadza kunzwanana. pamusoro pemaivange kana mukuru ndakamuwana musocial media tinosine uchemberi wadzitodza nozvozvisa nokuti pane shamwari dzakati inzira yavakawanana nayo. Pandandazobvunzawo inini ndepekuti munhu paakaenda kuAmerica kana akaenda kuBritain kana akaita makanga madananirana kupi? Ndopavakati iwo no, ndakamuwana pasocial media kana izvi paradios zviriko zvekuti ini ndinonzi George Murukweni, I am 54 years now. Ndiri kutsvagawo mai vane vana vavo vaviri kana vatatu vane makore 40 kusvika pa44. Ndiye munhu wandiri kuda. Iye munhu iye kana aripo ndiye uchiti George Murungweni uya ininiwo ndinonzi matsa chekuti ndiri kutodawo munhu akaitawo semi, vanhu vodanana, handiti tototanga kufambidzana. Patunotanga kunofambidzana pacho ipapo ndo patunosvika umwe achinosangana nemaproblems ane munhu, nokuti munhu paanotaura zvekuti ari kuda munhu hapana paangazotaura kuti asi ini handishande pabonde. Mungazvitaure munhu wacho nokudirai chii, handiti mapawa. Saka ndo nyaya yakavepo kutaura namai ava museyamwa. Saka pfurirai mberi amai, dambudziko iro manosangana naro makagara kwenguva yakareba zvakadii ikoko muinayo? Ndakagara 6 months. 6 months. Nokuti ndanga ndine visitors visa re6 months. Saka urongwa hwanga huri hwokuti ndinozodzoka ozondiaplayira rimwe visa rekuti ndichidzokera zviri permanent. Saka mukugara 6 months imomo, musi wokutanga wacho ndakamubvunza kuti zvakamboitika here, ndida kungoziva kuti dambudziko rauya sei. Akati hazvisati zvamboitika. Ndikati saka uri kureva kuti zvatanga nhasi? Akati zvatotanga nhasi. Handina kuda kuzoramba ndiita mamwe mashoko kuti tichinjane, ndikangoti zvakanaka here, regai tione. Saka takaenda kumadoctors kuhospital, ndobva vati akabatwa diabetes yekuti vakati inokonzeresa futi izvozvo. Saka asi akaita zvinhu zvake zvakanaka, kudya zvakanaka, achitevedzera mishonga yaanopuwa, zvinoita zvakanaka. Saka kuchipatara kwakune hope imwe yataipuwa, then kumbawo tichipananawo chihope. Saka ndichiri kuno ndine maexercise andinofanira kuita, since munhu anga ari muwheelchair handiti. Akati pane maexercise andinofanira kuita, asi mamwe anoda ndichibatsirwa nemumwe munhu. Ndikati aiwa hazvina kutomboipa, pandinouya ikoko tinobatsirana kuti udzokere futi kufamba. Saka ndasvika ikoko pakuzonobatsirana pakuti ndichimupa rubatsiro rwangu, anenge aiona kunge handichamuremekedzi semurume. Ndikazama kumuonesa kuti umwe wangu wadiwa dai, unditi nandirudzirwa. Saka ini ndaizoti, saka ini ndikauya ndikakupa rubatsiro rwangu kutambira zvozodii? Ini nichandavenga pano chii? Because
ndinotenda kuti semukadzi wako ndinofanira kunge ndiri mubatsiri akakukwanira. Saka ndikauya nerubatsiro ndikakubatsira iwo wako ndishaudza kuti uri kudaro ndokuwanita neni kuti ndichirema handichazi kuti ndodii ndatopera simba. Saka zvinhu zvataizama tichingoonesana kusvika pakuzodzoka kwangu. Ndichitodzoka ndakamuudza kuti zvandakuinda sara uchiexercise usagara nokuti inati because ndichidzoka ndanga ndisati nedecision yekuti ndosiya here munhu. Ndikasimusiya handina kukurumidzisa here kana ndimbomupa imwe nguva kuti aite zvirinaka. Saka ndakatomuudza because nekuda kuurema hwake aita akagara oisa mubhaketi indozotora ndichinorasa. Saka ndakatombomuti chizvirumura kuita wetu wakagara kuti sungo uchienda kutoilet zvinobatsira kuti makumbo aite sei asimbe. Nokuti nyaya dzedu idzi tiri chuka ndasingadi kudziisa kwemberi ndaida kuti dzidzadzose tiri chuka zvinhu zvongoita zvakanaka because ukaudza vamwe nyaya dzakaita dzinongorema kutambira kuti mwana wedu ungagara pakadai but inini ndandiri willing kuti ndimboshanda nomumwe wangu zvinhu zvendu zviite zvakanaka. Saka ndadzoka kuno pakufonerana ndaitoona kuti mumwe wangu zvatakataurana zviya haasi kutomboita. Unonzwa voice rakatodhakwa. Ndaimuudza kuti unoona doro rauri kumwa mumwe wangu harina zvariri kutibatsira. Mashoko andaigara ndichimuudza ndeyekuti wamborisiya kambokonzerekuita nedambudziko redu riri mubhedroom. Handizi kuti ndakamataura kana mashoko iwawo asi ainditi wakandiwana nditi mwadoro. Saka chachinja chii ende doro iroro handizoriregedzi. Wakunditonga wakundiudzira zvokuita. Saka inini handiudzirwi zvokuita handitongwi nemukadzi. Ndikadi waiziva kuti ini ndiri pano kukubatsira wanga usingarwisani neni taibatsirana zvinhu zvedu zvoita zvakanaka. Saka ndaakuno ndairamba ndichida kuzama kumuonesa but taingopesana ipapo taingodzokera pakunzi ina handiudzirwi kusvikira iye azonditumira meseji yekuti hachadi. Iye akanditumira meseji yekuti hachadi but mukurwisana kwedu uko ndanda kuzviudza kuti ini ndiri kushingirira kudai. Saka chandiri kushingirira chacho chii? Ndiri kuzama kuda kubatsira mumwe wangu kuti zvitiitire zvakanaka muwanano yedu but iye haasi kutambira rubatsiro. Saka ndiri kurwa hondo yandakatorubva kudhara. Saka iye paakandiudza kuti hachadi akanditumira meseji handina kupokana nazvo because ini zvaindiremera kuti ndomusiya here handina kumuitira utsinye here vanhu vanozofunga kuti ndamusiya nokuti chirema ayo handizvo but ndamusiya nenyaya dzokuti hatisi kunzwanana pakubatsirana. Saka paakanditumira meseji iyoyo akazondiitira kuti zvitondiitira nyore changamira. Ndikati since yati haachadi zvemerejira ini nonda ndichiri pakufunga kuti ndosiya here ndogara here even ndikashingira ndichashingira kusvika rini ndozvikwanisa here. Paakati hachadi handina kuita nharo naye ndakangomuti itsoki. Akati nditumire kunofanirwa kuuya vanyaya. Ndikamupa nhamba dzekunouya vanyaya. Akanditumira adhiresi yako ndikokutumira hembe dzako ndikamutumira adhiresi yangu. Saka akaona zviita mutserendende handina kupikisa ndobva azochinja nyaya. Akati aiwa inini mukadzi wangu ndokuda ngatidzokerana sori ndakakanganisa but ndakamuudza kuti ini handichakwanisi kuenderera dzoro. Mashoko wakatumira pameseji yako yekutanga ndo akatozondicheka kokupedzisira ndambozama kushingirira. Saka kuti ndichidzokera newe handisi kuziva kuti ndinoendepi newe. Saka yakazochinja yakwandiri manje kuti ini ndiri ndachizoramba kona ini ndakatomudza kuti ini hachadi. Muchizadzisa pamashoko ake iye akaudzoka imuchiti kwese ikoko tingashukuke nako upenyu hwemunhukadzi nemunhurume kuchivanhu kusabereka vana inhau yaMwari. Mwari achisika munhukadzi nemunhurume
nyaya yedu pakupedzisira ndeyekubara vana. Muroora akatorwa mumusha, mukaona mamai nemadzitete anenge ari mumisha, mamwe anenge akarambwa aya, basa ravo nderekumaka rosta rekuti ane mazuva mangani, hapasi patopera 3 months iripo here ipapo. Zvatiri kutaurirana mumba nedu murume wako havanei nazvo, havasi kutoziva kuti hatisi kutotanga nemwana, unotanga tatovaka chikoro tatopedza. Asi nyaya hombe inozomutsa mutauro kana kuti muromo, kuti muroora asawane mukana wogara pamba inhau yekunzi akauya kuzodya sadza pano. Handiti mapo moshamisika kuti munhu angafambire kubva mumba kwavo shuwa kuuya mumusha menyu kuzodya sadza. Hazvisiri izvozvo. Chavanenge vachitaura inhau yekuti havasi kuona pundudzo iripo pakuti muroora akauya mumusha. Kungonzi muroora ane mimba mumusha, mazvona handiti yezvadai ushamwari nehukama hunovakika. So nyaya yedu yatinoda kutaura pano iyi haina kumira zvakanaka, ndochekutanga. Payainondidya mwoyo ndepekuti dai rudo urwu rwakanga rwatangira muno, ndingadai ndichikupai mhosva kuti aiwa munhu paakazosumuka oita kuBritain kana kupi, imi maitozviziva kuti ndo zvaari. Saka nhasi haisiri nyaya mungamurambire pano, handiti. Iye zvino takatarisa vanhu varipo veukama hwake vangadai vauya kudai ino raizovapa mukana wekuti vawanewo zvavanotaura munyaya dzano. Nhasi uno murume ndewenyu, musati marambana sekufunga kwake, asi ari akatanga kurambana. Ari kuitei chamuri kuti imimi zveshuwa takamurapa murume uyu, asi ari kudai. Imimi pamabva ikoko kusvika nhasi ane rubatsiro rwupi rwaari kupai semunhu ari kuda mukadzi wake iye? Kubva pandakabva kuchino chaita kuti tinetsane yaitova nhau chinja ari kuitirai pakamabvaro zvisu vakubetserai pamagariro enyu semumerengazi? Hapana chaari kundiitira. Ndozvinoratidza kuti hapana imba iripo. Upenyu muridzi wahwo ambuya, handiti mapano. Isusu basa redu nderekuvakiridza dzimba dzakakufa, handiti but isipo haipo, handiti mapano. Kana munhu maenda kuBritain ndiye akakuedzaiko mukanoonana naye, ndokwamanoona maresults ekuti sei achigara ega munhu, handiti mapano. Ndiye unotanga kuipisa mumukanwa, iwe ndiwe munhu usingagoni kuzvibatsira. Handiti uri kubatsira dai kuri kuno kunyika dzedu dzakaita sedzinedzi, angadai asina kutokubata saizvo. Saka ukanotori nemunhu anokuchengeta, hurumende yeko inotochengeta vanhu vakadii vakadaro, handiti. Saka manyemwosa achiuya, dai kuri kuno muri imi mutomutengera hembe, kumushandira, mutumupa mari yekudya zvese, ndimi ungada mutimuchengeta, handiti. Vakanzi uyai kwamunochengetwa, havabvume kuenda, handiti mapona. But ikoko vanenge vachichengetwa, vaine upenyu hwakadii. Panopa kuti tizoziva kuti hapana imba iripo, ndingagara sei ndichiziva kuti mukadzi wangu ari kuZimbabwe wandisingatumire mari yekuti ararame? Pamakadanana musati maenda ikoko aikutumirai mari, handiti. Musati mabuditsirana mashoko aya ekuti handisi kuda, handisi kuti ndidini, akadini aikupai mari yekukuchengeta semukadzi wake. Paaizonotaura manje mameseji ekuti handichada, ndiye akatanga, handiti. Imi ndobva mazochipindura muchizadzisa, ndoda kutumira hembe dzako,
ndoda kuzodini muchidaira kuti tumira nebvenzangu chese changu tumira handiti haana kuzoita izvozvo aona kuti hapana pamuri kunyenga hapana pamuri kunyengerera akaona kuti ndatosara handiti hapana nguva yamakazowana kuti pagadziriswe pamunoti takazenge tadzokerana handiti pakangosarira nyaya yekuti handichada mameseji achona ari kwena pakuda muono wemunhu anoziva kuti upenyu hwangu ndopazorarama sei handitika makatona retriever kunini ndakangomaprinda kungobva mufoni mangu awo saka zvakanaka izvozvo saka taakuda manje kuti tese tuone nokuti kana nyaya dziine vanhu vanyarikani mukati hatitange kuda kunoishanda nyaya iyoyo tisina kuinzwa kubva kuvaridzi vayo kuti ine chimiro chipi kuti isazonyadzisa tese tinofanira kubata nyaya tichidziziva kuti shuwa nechimiro chairi ndo mabatirwo ainofanira kuti inge ichiita imhosva kugara nemukadzi asingasangane nemurume kusvika musi waanofa mukadzi iyeye kuchivanhu anomuka unonzi mumvuri vanhu voshamisika kuti kochii chaakuitika mukadzi uyo amuka mumvuri sei konobuda nyaya dzakafanana naidzodzo kuti mukadzi ugara kwaakaita mumusha kushaya mwana kwaakaita hakusi kuda kwake murume uyo aingogara naye sehanzvadzi yake handiti mapona ngozi yamakunopara apa inonomutswa inonomuka imi makaita vana venyu here vamakapobereka handiti mapona ngozi yemunhu akadaro kana yasumuka kuti yamuka vanhu vanopera mumusha kuti handiti mapona hapana paanodzora mwoyo wake kungopedza vanhu mumusha makaparwa mhosva iyoyo nekuda kwokuti hakuna chinomudzora mwoyo wake hapana mwana waanoti kana akarara paakarara anocheuka kuti ndakasiya vana vangu handiti saka kana akumuka anomuka nemwoyo mukukutu chaiwo chaiwo unozoita kuti mhuri dzidii dziparare saka zvinhu zvakadaro zvinoda kudii kugadziriswa vabereki vakanga vapuwa pfuma yakamira sei sekuti mombenzi 300 ukazoiendesa iti 280 hatitizvo ndozvazviri kutaura kana right yanzi 280 pane toda kuenda pana uye mutsambo apa kanzi kuona
vakazoenda pasi kunonzi 1900 haina kubviswa kai vakanga pachacho mari yaita 4,000 iyo inoratidza kuti yakarambwa kuti yachekwa kudai andii zvairevei ibva panoindiketa 200 200 2,000 but mazero achona akashota imari iyi yakabviswa pakazonzi balance maybe 2,000 iye mari dzaakabvisa dzacho idzodzo dzese dzakamakwa apa dzakabviswa here dzakamagwa dzinenge dzakabviswa hakusi kuti kumakwa pakaitwa zvinhu zvinotoshamisa pana chakaitwa asi kuti munhu akakombura here zvaakanga achichadhwa nemadzije zvavo handiti vato vakanga vakamirira nyaya iyi varipi ndo vari kudedzwa kudare voramba ka right pane pamakasvikirana here panokonana vanhu mataura kuti hatichada imimi pane pavakataura here kuti tinoda marefunds emari tinoda chine kuramba kwavakazoita tataurirana mudazakaita izvozvo akatofonerwawo kuuk akati ndinogamuchira ndobva pazoita saka tatatobvumirana kuti tosaina pasi mawitness pamunhu 2 minutes yet yakundinangofura chimosaka makadini mosei museri pamberiapa kuya handiti inyaya iyi iyi nyaya iyi itsanangurei uchikurumidza kuti mambo vaibata mukadzi akarohwa pamhepo pamombe vakadanana pamhepo ndobva mukadzi azoenda kutevera kuuk ndobva anosvika akaona kuti baba vaya vafambira kuya chirema asi mukutaurirana vaitaurana vai vari kuno vari kuuk iko handiri papawa saka kune vaviri vane vaviri ndovazvaita sei ngavachiitara ndovazvaita sei pandakazoenda ikoko zvokuti ari muwechezvo zvakandiuza ndinechita mavideo calls ndotozviona asi pandakazosvika ikoko ndakabva ndazoona kuti mubedroom hapana changa chiri izvozvo zvanga ndasina kuzviudzwa saka vakagara 6 months chakaindei chakaenda handizivi kuti zvakafamba sei ndakatomubvunzawo kuti zvatanga nhasi here akati kuti zvinomboitika here akati zvisati zvamboitika ndikati zvatanga nhasi here zvikanzi zvatotanga nhasi saka handinaamatovhuna 6 months ndakagarapo 6 months orai makagara 6 months ndichimbodakuti angasina kumboroora but asi mukana munhu anotsvaga mukadzi pafoni iye patuse naye pane vakadzi vari kutopfuura wota uda kutsvaga pafoni munozoona kuti taura angade zvekuuk zvokuti vanongogarisana ane waaaimbogara naye vakasiyana saka inini pandakasvikawo semunhu angaroorwa ndikati handingakumbindi mumba nekutobuda regai ndimboonesa nemumwe wangu kuti zvinodii semunhu aimbofamba anogona kungopora futi zvinhu zvotoita zvakanaka ndoamafamba saka mukuzama kuda kubatsirana imomo mu6 months ndaingoti I think zvichaita but 6 months hapana zvakaramba chakabuda tichizama kubatsirana but kutangira rubatsiro rwangu kwaiti netsei aiona kunge ndakumutonga
iye akangaona sekunge ndanda kumutonga kumudzira zvokuita but inini kundi rangu ndaizama kumonisa kuti mumwe wangu ngatiite so kuti tigadzise dambudziko redu remubedroom zvinhu zviite zvakanaka. Saka aibva ariudza kuti inandiudzira ndochimuti irudoro rauri kumwa wangu wadiwa mborisiya tione dambudziko redu kuti tingarigadzirisa sei. Handiudzirwi zvokuita zorero randizomborisiyi wakunditonga kana kuti waneta neni nokuti handifambi. Saka zvinhu zvakaramba zvichinetsa pakuzodzoka kwangu ndakatomuudzawo kuti zvandakudzokera kudai ndaifungoti pamwe zvichaita nepamwe kuti ndifunge kuti ndimusiye ndaifunga kuti handina kukurumidzisa here kuramba maybe ndifana kumbofuka chimwe chinguva ndanga ndiri 50-50 ndisingachazivi ndoita sei. Makabvisirwa zvimari na pane mari yakabviswa. Saka dambudziko nderei zvakaramba izvo ndizvo zvaita sei? Dambudziko ini ndobva iye akazosvika pakundiudza kuti haachadi nokunetsana kwada tichiita ndaakuroa ndisinganzwanani futi. Ini ndikamuti zvakanaka akati vanyaya ngavauye ndiudze kwekuti vanyaya vauye ndikati its okay ndipe adhiresi yako ndikutumire hembe dzako ndikati zvakanaka. Ini angatondibatsira because idecision handainetseka kuita ndega. Saka pakazoona kuti imi ndiri kuenderana nazvo ndobva achinja akati ndiregerero umwe wangu handizwi chachati ndipinda chii I will change ndinochinja chii chaunoda kuti ndiite ngatidzokererane makadi matibondi ngatidzokererane akutakaita munoshuvira mukutaura kwedu yanoita mungasingazvioni inini mukugara naye ndaingofunga kuti maybe semunhu anogona kuzongotisunungurawo ega aona kuti nguva yese iyi but haana kundisunungura chanetsa ndechekuti akudai futi akati anondida but